Tinayo kasoko paya kunakidzira ndepekudai. Munhu akapondwa muna 1980. Handitika vakamuponda vari kunzi vakamuponda vanhu vaviri. Pavanhu vaviri vavo one wacho akazopondwawo fu zvakare paukama haachisipa. Pavanhu vakaponda munhu wekutanga vanga vari 2 naika. One wacho ashaika, one wacho mupenyu. Tirikuti ari kufungidzirwa nekuti hapana atabuda pachena kuti ndini ndakaponda. Asi pane zvikonzero zvakawanda zvazoita kuti pane vakaponda vacho ari kufungidzirwa. Vaviri ava, one wacho akafa. Vana manje vakutsvagurudza nhamo yavabata. Ndobva vakarwadziwa kuti ko vana baba vedu ava vakaponda kana kosei. Ndobva varowa vabereki vacho vachiti vari kuranga. One wacho vana baba ndobva ashaikawo zvakare. Akaitwa kafira mberi kuti nhasi zvichasonzi ndimi makauraya. Hazvisirizvo, asi nguva yakapondwa yavakarohwa nevanava ndozvazokonzera zvakare rufu. Saka pane mitumbi miiri. Ngozi yacho iri kuramba ita sei ichikuira, mbichana ichikura. Ndo nhau iri pano. Soko vaudzei tisati takusanganisai nemumiriri wamambo atina izuva ranhasi. Zimbi indaba zihlobo ezithandekayo. Indaba esihlupha khonapho ngeyekuthi since babulala lo wabambulalayo abacabangela ukuthi babulala abayi-2. So ekubulaleni kwabo abantwana bagcine behamba labo besizwa ukuthi kulesenzakala esenzakala so wayenzwa ngabadala babo. Labantwana labana sebethatha besiyashaya phela obaba laba bakuthiwa yibo abalezandla ekwenzeni umsebenzi lo wokubulala. Then kungela sikhathi esincane ubaba omunye walaba bangu-2 like athatha ngesikhathi washaya ukuthi kasakwanisa ukuthi aphile ehamba wayokufa phambili. Okwamanje sikhuluma nje silomuntu 1 oseselemelela indaba le. Singazi ukuthi kuzahambiswa kanjani. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe chatingade kukuzivisa ende chekuti nhau iyi toda kuti munyasoibata kutanga kwayo. Nekuti tichakupai iri muzvikamu pane ngozi yakushungurudza vanhu. Naizvozvo tichakupai zvikamu. Saka nhau yanhasi ndio toda kuti mutange manyasa kubatisisa tisati tasvika pamhuri vacho vari kufungidzirwa kuti vakaponda vananya kuponderwa. Tichazoita zvikamu tichienda takadaro. Asi chikamu chatinacho ichi ndo chekutanga. Tichazokuunzirai zvakare tiri pamusha pacho. Tozokuunzirai zvakare vakomana vakazorwa baba ava tinzwe ukadivirawo asi nhau yavo iri kumapurisa zvakare. Tozounza mambo akuti tsanangurira nhau iyi pekupedzesera. Indaba le sizathanda ukuthi lizama ukuyilalelisisa ukuthi lizwisise ukuthi kuhamba njani ngoba okwakhathesi le yakuqale ukuthi liqalise ukuzwa ukuthi indaba yakho nimi kanjani ngoba indaba yangikhona ungayekela ukuyilalelisa kuhle. Indaba ende inkulu ngapha la ngapha njengokukhulunywa okwenzakalayo ukuthi from 1980 likhangela umntwana walumnyaka kumbe singamuthi ngwakhathesi nguyosefikelwa isiyingozi ukuthi indaba efuna ukuzwisiseka. Umntwana lo ngokukhuluma kwethu singathi abantwana laba kabazi ukuthi okhulu babo obaba babo
baphonguzwa kodwa kufikela kubo. So yindaba ukuthi kumele silale sisizwe ukuthi yini okwenzakalayo. Na uyo yabva yandifungidza ndiri mwana wechikoro pane uya coach webhora anonzi Rodho Dlakama. Aifarira netembo yainzi ngozi yerombe igandanzara. Ndabva ndazvifunga nekuda kwenhau yatinayo muzuva ranhasi. Regedzai tikupei pari zvino tikuzivisei munhu amunyarikani hatinayo panhau yezuva ranhasi vakutsanangura kuti iwo ndiwo ani. Tozovapa mukana wokuti vatitsanangurire nhau yacho. Titange taibata tainzwisisa tisati tapinda mairi. Wathi phela sizalinika isikhathi ukuthi sixoxisane. Siyabona kulo mama lapha nguyomelele inkosi ukuthi akasichasisele ukuthi yini okwenzakalayo ngoba sabe silipha stage by stage ukuthi lizisuse ukuthi yini okwenzakalayo. So samtshela isikhathi ukuthi akasichasisele ukuthi yini okwenzakalayo. Tinokwaseya mai. Makadi kwapepetwe nawo. Aiwa tauya uzodzipepeta. Makadi mabasa matuinza kumudzi, mauya kumudzi kuzotiona. Aiwa tauya kuti tikuonei uyezve mutizivisa kuti zviko zvakudzudza mudunhu iyi. Tutotenda imi matigamuchira. Zvakanaka. Tanga henyu nekuzvizisa kumhuri yeZimbabwe. Makadi mhuri yeZimbabwe mese munofara here, tiri kuwana mvura zvakaenzana here, Mwari timunamate nekuti ndiye akatiisa pasi. Ndo chinhu chekutanga kune mhuri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Mai Pangaya, ndinogara mudunhu raChief Nyamukoho. Ndiri muchindakadzi wemudare raNyamukoho. Ndinogara muwadhi rinonzi Suswe ward. Ndiri mumudzi. Ndawana wakomana nemusikana wauya kuzotaura neni pamusoro pechiitiko chakaitika chiri munzvimbo yaNyamukoho mudunhu rawo mubhuku rinonzi rekwatiri wangasi kunonzi kuchimango uko mumusha wekwatsongora. Tiri wangasi. Nechimwe chishona nonzi tiri wangani. Sisi tinoti tiri wangasi. Tinotaura chirudzi chekwedu. Hongu. Nawi ndakatumwa na regedzai isusu tikupei mukana wokuti munyatsoitaura nhau iyoyo muri mega kuri kupisa kati kangramba takadai so tingakupisei. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndiri kutaura nemi ndiri mumaoko yaChief Nyamukoho semunhu ari mudare rawo pakutonga. Tiri pano panzvimbo yawo. Nhau yamuri kundibvunza ndineiziva kubva musi wa13 mwedzi wechitanhatu 2020. Nhau iyi iri munharaunda mudunhu maNyamukoho kubhuku ratiri wangasi ndizvo. Chakaita kuti ndizive nhau iyi ndechekuti mambo wakandituma kuti ndiende kunzvimbo iyoyo ndizonzwa kuti chii chakaitika nokuona zvese. Vanhu nenhau iyoyo vanonzi wekwatsongora vanogara kubhuku ratiri wangasi kuchimango munharaunda yaNyamukoho. Vakauya pamusha wangu wabva kwamudzviti kwaDA. Wakanga wasvika ikoko wakati tikufukura munhu mangwana. Muteedzeri waDA wanoitwa wasimbi wakati zvamauya nazvo hazvibatwe nechirungu, zvinoitwa nechiwanhu munoenda kuna mambo. Ndo pawakapuwa zita rangu semuzukuru wamambo Nyamukoho nenhamba dzangu dzefoni. Wachibva wauya kumba pamusha wangu wakasvika kuma5 wari warume. Paitwa anoitwa Big Boy Matros. Tozouya village racho ndo pandakabva ndanyorewa nemupurisa waheadman
kozoitwa aifukurwa wacho anonzi Razaro Tsongora. Taienda pamba paThomas Tsongora. Takafamba usiku kusvika tasvika tikarara, mangwana tikatanga basa. Asi musi wandasvika ndakavaudza ndikati handigoni kurara ndisati ndaziva kuti chii chiri kuitika chaita kuti ndisvike kuno. Vakanditsanangudza nyaya yacho muchidimbu. Vakati tiri kufukura munhu akafa. Akafa 1980 musi wa2 February. Musi wevhoti redu rekutanga mugore rino kubva tichitanga kuzvitonga. Saka ndakarara tikamuka mangwana kusima mangwanani wakauya sabhuku akauya akandiudza akati awauya wehukama wamwe nevamwe wanga wachibva nzvimbo dzakasiyana siyana kuna ana Harare kugweri kwakadaro kwakandowanda wanda. Dziri mhuri dzacho dzakanga dzatanga basa iri. Ndakati kuti muzozizive kuti munhu yaakafa makazviziva sei kana muchiti hatisi kuziva guwa rake. Nokuti guwa panoigwa munhu ndio kuratidza kuti munhu afa ari panzvimbo iyi. Guwa chiratidzo chemunhu anenge afa kuti tamisa apa. Wakatanga kungonyarara wachitarisana tarisana. Kati aiwa kawana baba. Nyange zvazvo ndiri munhukadzi mubvunzo yandiri kubvunza iyoyi ndiri pabasa ndatumwa namambo. Ndakatomirira mambo nditori mambo ipapa apa. Nokuti mambo ndozvataura kuti kana makutaura nhau iitai ndikutaura ndini wanyamukoho. Semuzukuru ndakataura zvakadaro zvabva pamuridzi wazvo mambo nyamukoho chaiye. Wakasvika pakuzotaura kuti tine mwanasikana ari kurwara anongotanga kuzhamba. Tikamubvunza kuti ndiani haatauri. Mwanasikana wedu uyu kana zvechikoro atovhiringika wachinditaurira. Tikabvunza kuti ari kupi wakabva wamutora bva wandiratidza. Ndikati saka kuti muzozive kuti pane zvakadai kuti pane munhu anoda kufukurwa zvabva pakuzhamba kwomwana uyu. Wakati chii chakaitika kunzi akaenda kuchechi dzamadzibaba idzi. Aenda kuchechi vabereki vacho wakazoona mwana akutaura zvekuti ari kubatwa nemudzimu kana kuti svikiro kana kuti ngozi. Handinyatsoziva kuti chii chaicho pazvinhu zvitatu zvandataura. Zvakapa vabereki kutanga kuona kuti toita sei. Wakazodaidza vanhu vanonamata nawo. Ndo pakazoita muprofita akasvika mumusha mana Tsongora achiti iye ndinozvigona kuzvigadzirisa. Profita uyu haasi nzvimbo yaNyamukoho, ainzi anobva kwamambo Chimukoko, asi wamwe wacho vanogara munzvimbo yaNyamukoho mubhuku rinonzi rekwaMunhenga riri pedyo nerekwa Tiriwangani. Zvadaro waprofita wacho ndakabvunza ndikati wanowanika here hunzi wari pano. Ndikati zvanaka zvawari pano. Takagara pasi tikatoreva maprofita. Tikange ndakubvunzana nawo inini semunhu atumwa namambo. Tikati waprofita ndii maona dambudziko iri maonawo sei? Hanzi zveshuwa mwana wetinonamata naye anobata madhimoni uku, asi dhimoni racho harisati rataura.
Kati kuone kwenyu pane chinhu chinonzi dhimoni chinooneka nounhu hwacho. Mashavi anooneka nezvinhu zvayo. Ngozi inooneka nounhu hwayo. Svikiro rinooneka nounhu hwaro. Makaona unge chiunzi takaona sengozi. Tikati zvakanaka. Ndio pakatanga urongwa. Ukuthi tinofukura pakange pane ivhu. Ranga rakaita chituta seguwa. Asi risiri guwa. Ivhu iri rakange rabva kufuchirwa nababa wemushaiwo waifukura asime rawo. Saka foshora yawo yaikanda ivhu panzvimbo imwe cheteyo pachibva pasimukira seguwa. Asi risiri guwa. Panga pane muti kune isisu pachingava tinoti musaro. Asi pavazhinji vanoti mupani. Takaenda panzvimbo iyoyo. Tikatanga kubvunza vaprofiti tikati mune chokwadi here kuti iguwa iri? Nekuti maonero ndakange ndaita inini. Ndakanga ndatozviona kare kuti hapana chiripo, ivhu rakabva musime. Nekuti ndakatanga kuteerera nharaunda iyoyo. Ndichiona kuti panapa pakamira sei. Pakabatwa chii nechii. Ndakaona pane ruzhowa. Ndikaona pane gadhe pane muti iwoyo. Ndikaona pane tsime. Neduto iro riranga riri padhuze neruzhowa. Ndakatanga kubvunza baba wacho ndikati baba, muchibata izvivhiri makariona riripo here? Vakandidaira vakati asi zvanga zvisiri izvozvo. Ivhu raitobva musime ravaifukura. Ndinofunga ivhu iroro rinenge ranga rakanaiwa kamwe chete kana kuti kaviri. Vaprofita vakaita zvavanoita. Tapedza kubvunza ndikati achiita izvamuri kuda kuti tiite. Ivhu riya iri ranga rakapfawa kana kuti kureruka. Kuti piki ikacherwa sono vakomana vanga varipo vanga vakazvisimbira. Yainyudza yese. Ndikati guwa ra1980 rinonyudza piki kudai. Chibvunza vanhu vakanga varipo pane mhomho yevanhu. Vanga vakauya wemhuri iyo nevagarisani. Nevamwe vakabva kure kuda kuzoona. Nekuti chakava chishamiso. Kuti munhu aitsvagwa ari padhuze pamakore ache. Mukazvitarisa kuti kubva muna 1980. Tichitanga kuti munyika yedu yeZimbabwe taakuzvitonga. Asi 20 piki yainyura kuti jobvu. Zvakarambika nevazhinji unzi zviri kutaura mambo izvo zvinochokuita. Tikati anyway hatingamire basa. Ivhu rakapera. Pakatanga kucherwa. Pachiita mushishi. Pakanzi cherai zvakareruka. Cherai zvishoma maakubata munhu. Ari maprofiti. Ndiwo aitaura izvozvo. Waichera waiteedzerawo zvataurwa. Kusvika pacherwa takabata mudzi wemupani uye muhombe. Wanga uchitoora zvawo uri pasi ipapo. Tabata mudzi ndakati mirai. Maprofiti. Mudzi here mamuchiziva kana kuti pane munhu? Dzaiva munhu ari kusaidhi uku. Guwa rakacherwa pakutanga zvakanaka seguwa achitsvaga zvakashayika. Kusvika kuma 3:30. Kubva kuseni kuma 7:30 patakatanga. Ndo patakazomuti mirai. Vakati aiwa pano zviri kuitika pano. Pane vehukama vauyawo nezvinhu. Pane kurasiso zviri kuitika, pane tsipiko hameno zvavanotaura shona dzavo dzimwe handidzizive. Pane tsipiko dziripo asi munhu aripo arisi chimbocherai muende kusaidhi iri. Vanhu vakachera vachiteedzera zvese zvaitaurwa. Zvikanzi aiwa chimbokwidzai kumusoro futi kwegomba iroro kakwidzwa. Aiwa chimboendai divi iri ranga rino mupani uyu rikamboendwa. Uyu mudzi wakanga watodimburwa nechekare. Nguwa yakashandika ipapo nevanhu nokuneta. Pakasvika kuti munhu wese anga akukompurena. Tikasvika pakuzwa kuti ini nahedhimeni Katsamudanga vakomana zvamataura zvese pano chasara here kuteedzwa nevari kuchera. Vakati kwete.
tikati saka taonei tese tiri panapa unzi hapana. Tikati takuchitogara pasi nemaprofita. Chakanyanya kuzondishamisa pamaprofita taane maprofita newe mhuri yekwatsongora. Vakatotaura kuti takange tatanga kuvapa mari kare kuvabhadhara basa risati raitwa. Ndo zvinoitwa kuti n'anga inobhadharwa isati yarapa. Unzi aiwa izvi takazviita pamusoro pekunge tatsanangudzwa kuti tinokuratidzai takange tabvumirana nazvo. Nokufara takabva tangoti hatotanga kupai wakapuwa zidhonza hombe. Riri dhonza rakazodzoka rega kubva kumaprofita richienda kumba pamusha pawaro. Saka tabva ipapo taona kuti rakadzoka rega risina unotorwa. Harina kotorwa. Muridzi wedhonza akataura sekudaro. Tatozoenda namambo manje achidonzwa kusiri kumakuwa sekuti madzimambo haatenderi kuenda kumakuwa. Tasvika mumusha ndopaakataura kuti mambo tichitotaura kudai dhonza racho rakadzoka rega ririko kumba uko. Saka tabva ipapo ndipo wakati pane rimwe reguwa riri kupunza handei. Wakati kwewa pamusha waasawira wokwatsongora. Baba vainzi vagedegede. Pari zvino wakashaya. Takaenda wakandipa chiremekedzo choumambo. Wakati ndafara nokuti nyaya iyi ndakatomboipindirawo majeri ndichitotosaniswa chaizvo ndichitorwa nchidini. Saka mambo ndafara muripo nhasi ndikuda kuti nditaurewo nyaya iyi kwamuri. Ndichiti nauya ngawaite zvinhu zvawo wega. Kwete kusanganisira neni Sawira. Sawira wedu hausisina kumira zvakanaka nokuti ndakatopinda dambudziko nezvemumusha mawo. Ndakabvunza kuti chii chakaitika kuna Sawira. Ndikati Sawira ndiye anopepeta dzeseka. Sawira akazvipa nguva yake chaiyo iyo. Airwara babawo. Wakati amai inini maita zvakanaka handisi kuda kufa nechigumbu. Vanhu ava handine chigumbu nawo. Tinogarisana hedu zvokuti ini ndinonamata. Asi mwoyo manga handina rufaro rwakakwana nevanhu vokwatsongora. Wakanditsanangurira wakati vanhu ava vari kuwanza vakatorerana mukadzi. Wakomana vangu vari chimhuri chakati chewakomana chega chega. Mumwe akatora mukadzi yemumwe. Ndokubva zvaonzwika bva wagara pasi dare rawo akati no mumwe edu ashata ko tikada kuenda kunotsvaga mabasa. Tinotsvaga sei pfungwa dzedu chiti uye asara kumba. Anenge akungotora mukadzi chero mumwe semunhu atozvitanga kare. Ndopa wakaronga wakafunga kuti wagona. Wakaronga wakauraya mumwe wavo. Iwo achitaurawo mhuri waikuta kuti wairi wakauraya. Wamuuraya wakaenda mugadhi rababa ndipo wakataura kuti ndio pakatangira chigumbu changu. Gadhi rababa iri rakarongwa matanda seimba dzekare dziye idzi. Zvokuti kana mbudzi kana chii haripindi. Takapasvika. Ndaida kuzadzisa zvandandafambira kuti ndizogona kutsanangurira mambo kuti ndaonei. Panga pane mibhanana yanga irimo 1980 yacho. Ndipo pawakachera wachibva wamupfuchira mugadhi rasabhuku rasawira. Painaya mvura. Vanhu vazhinji vanga vari kuvhoti wese. Baba zvinongoitawo Mwari. Mugadhi hamunotombooneka kuti maitwe chii pamubhanana paya. Mvura yakanaya yaira kashana chaizvo. Asi wakazoona shangu. Tsapato. Yakahaka padanda. Ndopa wakaona chii? Shangu izere ropa. Hatizivi kuti mvura iya yakasaya kuinaya sei. Yakaonekwa rini? Yakaoneka watova mumwe musi nababa ivavo. Wakachienda kuna baba wavo wanga wachiri wapenyu, baba wemhuri yekwatsongora. Wakaenda kuti Tsongora ndizvo ndaona kumba kwangu, asi shangu iyi ndeye mwana wenyu. Baba wakasimuka wakanoona shangu.
Wachitaura iva baba vasavira vakati vakabvunza kuti asi wamuuraya nonhau iyo aripi pakaita mazuva anoverengeka. Wachibva wazoshaya munhu ndo pakatangira nyaya yokuona kuti pane zvakaitika. Vanhu vabva kuvhoti, mukadzi ashaya murume wake, ramangwana acho akabva angotibvawo mumusha bva aita zvekutiza akaenda kwaakaendawo. Asi takanzwa shoko rokuti akafa mudzimai eidanana nani nehama yake emurume wake. Saka tasvika ipapo ndakachidzoka manje kumaprofiti zvakare pamibvunzo yangu panzvimbo yetatiinawo. Ndikati maprofiti zvese izvi zvaitika izvi makazvitaura here kana nzvimbo yemugadhe makairatidzeyo? Kati kwete. Ndikati ko guwa ramati rechipiri ndoripanzi iwawa baba ndiwo ndati guwa ndatova kutaurirei nhau yacho yese wane histiri sekutaura kwamamuchinzwa ndichiita. Baba vayo vakati ndatova makuwa zvangu. Hanzi ko taiti iwo nhai baba. Ndipo patakazoona kuti maprofita ane mhosva. Kuti titi ane mhosva takazvionera pakuti baba vayo vakazotaura chokwadi kuti uyu ari kunyepa mukomana uyu ari kuzviti muprofiti. Ndakasangana naye pachigayo tikangotaurawo nyaya dzese dzinongotaurika. Tikasvika panyaya iyoyi ndikamutsanangudza zvese sekutsanangudza kwandakiita. Saka akagona kuzotsvaga duto iri nenyaya yandakamutaurira iye bva azvibatanidza bva zvapa chimiro chekuti anogona kuita kumwe chiprofiti. Hausiwe here wandakataurira iwe musi wakati baba vachitsanangurira mukomana izviti muprofiti? Hanzi hongu. Hanzi ayo zvasiyana, gomba rako rashayiwa munhu. Izvi wakazvinzwa neni. Saka chiprofiti chako chiri kutaura kuti kuti ndini ndakakutaurira ka. Saka ndo pakatanga kutiza maprofiti hatina kuzoonekana nawo waripo. Handina kuzowaona kuti wafamba sei. Tadzoka pamusha waThomas Tsongora. Kusvika vanhu vaparara. Wemusha wakanditi watsongora nevana wavo amai zvinhu zvazvina kupera. Maona maitiro zvazoita. Headman wakanga waonekawo wakaenda. Ini ndikazotakurwawo. Ndikazorara munzira motika yafa. Kazosvika amangwana kumusha kwangu. Saka maziro ndirikiita nyaya iyoyi ndiyo ipanguva yandaida kumbobvunza baba vamwe wechidiki wacho wamakasvikira yunzi munin'ina wacho asara. Handina mibvunzo yandaida kubvunza maringe nezvatakatarisa panguva iyoyo. Wakabva wadaidzira mukoma wavo iwo wari waThomas kuti mukoma, achinangidzira pawachi kuratidza kuti time. Handina kuzobvunza wani. Mukoma wavo waForbes wakanga wachida kutsanangudza nhoroondo sewanhu wanga wari mukuru ndiwo. Wakavharwa zvekare kuti watsanangudze nhoroondo. Saka chatakabuda nacho chaicho kuti ichi panhau yandakafambira hachina kubuda. Zvakudaro wagara pakambogarwa. Mumusha muchinetsa wanofa wachifa wana varoora chii zvisina tsarukano. Wakambotendera wachifamba-famba wakamboya kuna mambo. Wakati mambo isisu tigere mumusha menyu asi hatina kugara zvakanaka. Mumusha muri kunetsa rufu kurwara hazvisi kunzwisisika. Mambo wakadzoka panyaya iyo wakati hamuna kuda kutaura chokwadi pazvinhu zvenyu imimi. Wakauraya wacho wakambouyawo kwamambo wanzi namambo, daidzai mhuri yese dzinza muuye kuno tiedze kunzwa kuti nyaya yenyu yakamira sei ndedza kukubatsiridzai nomafungiro angu. Wakabva wauya wari wega baba iwa wakazorohwa wachifa. Saka nyaya yekwaTsongora makuna huna anodzima ndengendesa nyika.
nekuti yakareba yakakura nanhasi hazvisati zvapera. Baba wadzoka takazonzwa mashure macho kuti vakazorohwa newana werimwe divi nekuti mudzinza imhuri yakati kurei. Vana baba mukuru vana baba mudiki vese vakandogara nharaunda imwe chete mubhuku rimwe chete. Saka pakazoita mhuri yechidiki yakanzwa kurwadziwa nekufirwa nokudii, vakaenda kunorowa baba mukuru wainzi vakarowa uyu akafa uyu akapondwa 1980 uyu. Baba wayo hawana kurohwa nguva wachibva wafa, vakapiwa inonzi rufira mberi. Vakatomboita zvemapurisa zvikange zvada kuti nyararikei. Baba akamboda kuita kunge nani asi hazvina kuzosvika paunani chaivo. Vakaramba andova muhwere kusvika wazofawo. Saka nhasi wafa baba wayawa, vana vakarohwa wayo zvakuuyawo zviri zvababa ava vakarohwawo. Saka vakazodzoka ega kuna mambo zvekare. Vakati mambo tauya. Hondo yakura. Mambo akati ini ndakanga ndati muuye mese panzvimbo yandinotongera. Ndeedza kuona kuti tingabatsirane sei. Nekuti panzvimbo apa panenge pane vanhu vakasiyana siyana. Vamwe vakambosanganawo nazvo, vamwe vakambozvinzwa, vamwe vakambozviona. Hawana kukwanisa kuuya vanhu avo. Pakauya munhu mumwe chete akabvunzwa kuti chinga ndakati uya nevamwe vese wariwo wakazorohwa. Wakati iyo vanhu vari kuti mari dziri kunetsa mambo purazi muningi nanga ari kuhwariwa. Ndangoti ini ndiri kuhwara regai ndozvinzwe. Saka mambo ndibatsirei kuti mondibatsira sei. Mambo wakati kwete, nyaya yenyu haisi kuda chipijiki kana chiguhwa kana chiziwani. Iri kuda jekerere. Inini samambo ndiri baba. Toda kedza kuti mhuri yangu yakwatsongora mese mugare zvakanaka munyika mangu. Saka dzokai nesoko rokuti muuye mese moudze vamwe. Baba hawana kuzouya kusvika warohwa kusvika wafe kudai. Saka mhuri dzakarohwa dziye dzakutinetsekawo futi. Saka pane ngozi mbiri. Pane ngozi mbiri asi dzinza rimwe chete. Wakapondawo muhondo wari kutamba nekwa dzimhuri dzekuku. Idzi mhuri idzi dzakazorohwa wakuuya wachidzorera uku. Saka pane mangoromera ezvibhakera zveukama, ngozi yeukama ndiye atiri kureva nhasi. Saka nyaya yekwatsongora muchitaura muchitsvaga vapepeti venhau ndo chimiro chiripo. Maziro ndiri kuzviita kuti chifu akati etai munotaura neni. Ndataura neni ndiri mumaoko achifi ndiri panzvimbo yavo. Ndinofunga kuti pane zvimwe hazvo zvandakangamwa zviripo senhau yakakura yaane makore, asi zvandinoziva zvizhinji zvakati koshei ndo zvandataura. Ndofunga hongo majekesa pane patasarirwa kungonzwisisa ndepekuti ndeapi matambudziko tanzwa chief tichazokuunzirai mhuri yeZimbabwe chief vachitaura zvakare, asi tambonzwa chief isusu vachitaura kuti pane matambudziko akusanganikwa nawo nemhuri iyi. Ichokwadi nekuti wari kungoramba wachiuya kuna chief wachiti chief rugare hakuna. Chief ndipo wari kudzoka kuti kanga mwaherera ndakataura kuti dai mambokwanisa kuuya wese. Pari zvino vanombouya hawo chigurupu asi vari kuuya vari vedii rimwe chete, rimwe harisi kuuya. Pachine kupikisana kwavo mumusha. Saka dambudziko riripo zvedi. Nekuti kukambofiwawo kurutivi uku ukambonyarara zvouyawo uku, kukamborwariwawo uku zvonyarara zvombouya uku. Dambudziko rekwatsongora harisati rasvika pakunyaradzika kana kuti kupera. Mhuri yeZimbabwe nawo mainzwa yatsanangurwa iyo, tongai tinzwe munoti kudini. Naizvozvo takuda kuti muchikamu chinotevera tichipinda munhau tichinosvika pamusha pacho tinzwise kuti nyaya yacho vemhuri vari kuti kudini nayo. Mhuri yeZimbabwe nthemba indaba yanamhlanje lizwile ukuthi kwahamba njani. Kodwa phela enye indaba engani iyahlupha khonapho ukuthi abantu vagebha
vetungamileyo phela ngamaprofita. Amaprofita athatha phela athi athina lokhu siyakukwanisa umsebenzi wethu. Bahamba phela bayogebhisa abantu, bagebha baze bagebha uthi umprofita sekhombela ukuthi ingcwaba lila usuke sothi le ndigebhe lihambe la ngapha. Uqeda uthi gebhani lihamba la ngapha. Ngeswe. Bawani akwenzima muli eZimbabwe kodwa sathi ukuthi silandela athi abemuli siza ukuthi ngwahamba njani bakubona njani bona bathini even lo kuthiwa nguyowabulala siza ukuthi yikho yini liqiniso yini siphinde sibambe labantwana bakhona. Kuti anoshandisa general knowledge ka uthi tiri maprofit ende mukasangwara ipapo amunonyura. Kunyura cheko. Vanofanira kuziva kuti pane nyaya tinongoda mashiripiti chetu kuti munogona kuita magic dzenyu mukaona asi nyaya dzengozi dzerufu dzakamira dzakadai magumbo hanzina handiswe mashiripiti. Handiswe mapiti. Ngazviitwe zvichienda. Oko muri yeZimbabwe anga ari mafaro edu kunge tine mizuva ranhasi taona kuti nyaya tikaibatanidza so aiwaka movie yaJackie Chan chaiyo. Saka rekezai tikupei muzvikamu nezvikamu. Muzuva ranhasi ngarizokomplena data. Muzuva ranhasi toonana. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tatenda gogo nenguva yamatipa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.